Sorry guys, I don't know tengeri network yangu kana kuti yaswaga. Sorry guys, I'm not right network yangu. I sincerely apologize. Ndikunida paracetamol. And Kate, sorry, I don't know what happened to my network, guys. Sorry, Swaga, sorry. I think you need to re-request him, dear. I think you need to re-request. Sorry, SIS MELLY vadakuya my manje, so I need to be off here. Kuma 88. Hi, Phoebe. Sorry, Unoza Rhoda. Sorry, I'm not on shit network. I'm so sorry. I'm so sorry. And excuse me, to said kwangu kana said kwa Swaga. Hey, the Rhoda blocked me. Hey, Mashura Magareshi. Hey, I don't know Mashura Manje Magareshi. Chao. Thought she was ill and you took her hospital. I don't know Mashura. Iri ndorinonzi Shura. Iri ndorinonzi Shura. Swaga, I'll add you. Mbomira ndimbotanga ndeta zve audio. Ndoku add ndapedza zve audio. And today she was meant to fly. Amanaka. Hey. I cannot myself. So, hey. Ha, Rhoda. Aiwa pain lo magare shiri chayo mashura. Ina nambo maona but nasinda maona. What? So vari remember pandeta live yangu paipa andina ichitira kufonera muindio yauya akatora video akaisa pafoni paRhoda anditasiya foni yake pavoice note. So this whole time ndichitira kumufonera angasingadaire. Saka izvinezvo akurespond. Ndambotira kumufonera ndobva anondiresponda vazondiply akanditi hey anditi andreply akati hey ndikati please pick up, I need to check on Rhoda. Anditka Shikanzi, she's at home, I'm at work. In the afternoon I'll call. I just called her. Just call her. We go. She blocked me. Is she ill? Murgona my message. Shikanzi, yes, very much. Ndikati, is she in hospital? Thought she was in hospital. And you took her to the hospital. Shikanzi, we did yesterday. She's resting. Ndikati, and today, Shikanzi, at my place. Ndikati, she was meant to fly. And did it. Shikanzi, when Vandampa did. Rhoda. Munanonzi Rhoda. Anyway, let me play this voice note. Then we can discuss this conversation that I'm having with this person. I'm actually going to play this voice note. Protect, but I'm actually going to play this voice note. I'm going to have to speed it up a little bit because I need to protect the person on the voice note. Chinskwai.
was the first person akatanga kusimuka from that group. Akasimuka muna April, if I'm not mistaken. It was April. Because akasimuka akatoita picture, akatosenda pa group picture yepassport yake yakadhindwa nema photos ake atori ku Fiji. I'm not sure. Ndichatarisa picture ye-stamp yedera akasimuka. Achitotaura atone mari ku Fiji chichi. She was the one who updated us pa group kuti ndinatosimuka and stuff like that. Vanhu vakatofara vakatorite keep us updated and everything. It was fine. Then achitotaura kuti akugara kupi, what things are looking good, zvarutsvaga maship, everything everything was positive. Ndobva atoti uye paari kugara paresort paari kugara atopiwa basa rekuti ashande aite translator. So akamirira maship kuti auye because anga ari kuti ari kuuya the following that same week here, something like that. Akati ari kumirira ship ari kutomboshanda as a translator, ari tonzi akangwarira chichi pashipi pa. So kune vasiri kunzwisisa, Rhoda was in a certain group revanhu vanga vanzi vari kuenda kuFiji kuti vanhu vazonopinda ku Australia or something like that. Ari mugroup meme akaposta mapictures ndambomaratidza earlier on. Hey, never. Rhoda will never see a penny of our money. That's fine if okay, I'll come back to this. Ari mugroup meme vatanga kutumira vanhu mapictures achitoti hanzi ndawana chi basa satranslator ndakamirira kuenda kumaship kunosinza kumaship. Handiti ndobva atotanga kutumira mapictures pagroup rere. Mapictures aitumira, one of the pictures was this. Aitumira mari, sorry, passport yake. Akatumira mapicture emari, aitumira pagroup achiudza kuti ndiri kufaya kuFiji. Abva atumira this picture achiti rent yakachipa kuFiji. Let me carry on with the voice note. Uye pako paari kutogara ari kutonzi munhu akatongwarira chichi anogona kutranslate anoshanda like pari kutoshandika naye and she's even sitting muoffice mamanager weparesort ipapo stuff like that. She's making friends, like everything was looking good atori paresort. Okay, vanhu vakatofara achitoita ma-updates. Then what happened is vanhu vakatanga kucirculate mapictures ake. Luckily there was no face, but people started circulating and munoziva zvemagroups izvo zvatonzi vanhu vakutocirculate muprivacy yemunhu chichi. Then the group was closed. So apparently akanyiudza vanhu pagroup chaakutranslator anotogara muoffice mamanager kuFiji kwaanga ari koko akamirira kuenda kumaship. Handiti for some reason somebody started circulating mapictures ake pagroup arota pagroup rere kuti chi munhu group rikatovharwa. Group rere rikapedzisira ravharwa because obviously it was classed as bullying and vanhu vanga kutukana maybe or something mugroup imomo. Group mva ravharwa. Inini ndikuita ndichiplaya fast forward because I'm protecting the person who sent me that voice note. I still have to protect that person. I will tell you ndikuita kuti muterere vanokwanisa kuterera vanenge vaterera vasingakwanisa kuterera vanenge vasingatereri ndinotranslate, but I'm not going to. I have to protect this person. The group was closed. What stuff like that. Things were said. Then suddenly after 2-3 days ndawana mukoto wekupinda nawo ndabatsirwa nemanigerians ndakutopinda mundege. Hands after saka group rakavharwa vanhu vanga vakura muzopinda mugroup meme ndobva ati zvoni ndawana mukoto wekupinda kuNew Zealand nemanigerians after 2-3 days. Ndobva ati ndaona mukoto wekupinda nemanigerians ndatobhukirwa flight ndikuenda kuNew Zealand. Tenda kuNew Zealand ndapiwa new ID nemanigerians. Tikazoda kumutsvaga wazosvika here wazodiwa that was the end of row. Nakuzombodini saka apiwa ID nemanigerians because I didn't know Nigerians work for the immigration. Manigerians anongopa vanhu ID, they work for the immigration. Hanzi ndobva vanhu vatanga kutsvaga kuti ko row aenda kupi, ndokudisappear kwakaita row kubva pagroup riya atapiwa ID nemanigerians acrossa over. Row is supposedly in New Zealand now. Then ndopakatoti kufanele ukuthi aseko mire hang on akatoti oh muzaka Row mwara kuitire zvinene ndinokukwira ndege ndikaya kuFiji. Oh, my phone's just lowered the volume. Hang on. Unoza Row azvina kunaka. It's not okay. This is not okay.
This is not how you treat people. This is not okay. And then I promise you, yeah, yo, hang on. ndopakatoti ndichakuupdate kana ndasvika chichichichichi. That was the end of row. Haana kuzombotaura. Then iye mukutaura kwake achitaura mafambiro aiita aitaura kuti she has a brother ari kuaustralia, and brother yeye kuti ukwire pandege because vanhu vari kudzoserwa munzira here somewhere like Hong Kong, Singapore. So brother yake ari kutomuitsira matickets over akansela ma-return tickets over amakansela achingopinda mundege, something like that. So you return tickets over amakansela achingopinda mundege, something like that. So you must have someone anokuitira ma-return tickets like uratidza kunga une mari chichichi. Iye arikutozviitirwa pane brother yake iri kuaustralia, and akatotanga kuitirwa because paakasvikwirira pako akatambo anga asina return ticket akatotengwa nebrother yake chichichi. So ameno methods akataura futi dzimwe dzatisinganzwisisiri kuti akwira sei chichichi. ndobva ndokuuya kwakaita roho tobva tatogara, we stayed for a long time. Gupu riya risina like kuenda kwakaita roho ndokuparira kwakaita mugrupu. Haana kuzombota roho, haana kuzombodzoka achitaura kuti what is happening and stuff like that. Then later on pane a group inonzi eground yakatumira a picture like a video pachiridzwa Zimbabwean music kufiji, pachitoridzwa Zimbabwean music kufiji. Roho commented akatoti I was there, and panotoridzwa Zimbabwean music, and vanotoridza vari just close to my hotel pandokugara. So ini ndakabva ndatomuziva, ndopandakatomuvinga ndikati kuinbox wake ndikati roho wakazoita sei chichichi wakazotidhamba paipa unozotaura so you are still in Fiji because pagrupu wakataura kuti you have already gone to New Zealand waitirwa mapapers nemanigerians. Ndobva atonditi I'm still in Fiji, ndakatoona basa ndiri kutofaya ndiri kutoshanda chichi, I will be here for 3 months chichichi. I think that was May. I'll be here for 3 months zvokutofaya, ende kutaura kwake aitooneka kuti she sounded like munhu antone zvinhu zvake zvakarongeka, zvinhu zvake zvokutofaya and stuff like that. But roho airatidza kuti munhu fast, munhu anodhila mudhila, something like that. Because I have a friend wanaitotaura naye chichitaura nezvake chiriti roho mudhila chi ndiye munhu anofambika naye bhozi, everything chaanoita chinobudirira taitomuchiwa chichichichi, roho mudhila. Then pane someone ari kufiji kokoko akambotaura futi ameno pane vanhu vakazomboenda kufiji vachidzoka chichichi vachiita stike vachidzoka. Pane someone akataura kuti ndaona musikana uya wemugrupu akataura kuti akaenda haana kuenda, she is there mufiji, ari kuti aitawo zvechihure zvake mufiji achirara nevanhu mufiji. She is there, she is stuck. Tatongomusiyawo ari I need to repeat this part, so I need you to catch this part. Let me just go back a bit. taura nezvake chiriti roho mudhila chi ndiye munhu anofambika naye bhozi, everything chaanoita chinobudirira taitomuchiwa chichichichi, roho mudhila. Then pane someone ari kufiji kokoko akambotaura futi ameno pane vanhu vakazomboenda kufiji vachidzoka chichichi vachiita stike vachidzoka. Pane someone akataura kuti ndaona musikana uya wemugrupu akataura kuti akaenda haana kuenda, she is there mufiji, ari kuti aitawo zvechihure zvake mufiji achirara nevanhu mufiji. She is there, she is stuck. Tatongomusiyawo ari kwesu tadzoka kufiji hakuna chinhu. Ine information yandakanzwa naro. So pakatanga zvefiji apa SIS MELLY diary I didn't know kuti ndiye. Then pandazoteerera live yechi2 ndopandatanga kubatanidza kuti 1 2 3 ndopazobuda zita rokuti roho. Tinati ko roho I even have numbers, numbers aishandisa Naiwe roho, kana uchida kushandisa I'm so wound up. kwakaita group anozombota roho anozombodzokka achitaura kuti what is happening and stuff like that. Then later on pane a group inonzi eground yakatumira a picture like a video pachiridzwa Zimbabwean music kufiji, pachitoridzwa Zimbabwean music kufiji. Roho commented akatoti I was there, and panotoridzwa Zimbabwean music, and vanotoridza vari just close to my hotel pandokugara. So ini ndakabva ndatomuziva, ndopandakatomuvinga ndikati kuinbox wake ndikati ko roho wakazoita sei chichichi wakazotidhamba paipa unozotaura so you are still in Fiji because pagrupu wakataura kuti you have already gone to New Zealand waitirwa mapapers nemanigerians. Ndobva atonditi I'm still in Fiji, ndakatoona basa ndiri kutofaya ndiri kutoshanda chichi, I will be here for 3 months chichichi. I think that was May. I will be here for 3 months zvokutofaya, ende kutaura kwake aitooneka kuti she sounded like munhu antone zvinhu zvake zvakarongeka, zvinhu zvake zvokutofaya and stuff like that. But roho airatidza kuti munhu fast, munhu anodhila mudhila, something like that. Because I have a friend wanaitotaura naye chichitaura nezvake chiriti roho mudhila chi ndiye munhu anofambika naye bhozi, everything chaanoita chinobudirira taitomuchiwa chichichi, roho mudhila. Then pane someone ari kufiji kokoko akambotaura futi ameno pane vanhu vakazomboenda kufiji vachidzoka chichichi vachiita stike vachidzoka. Pane someone akataura kuti
ndaona musikana uya wemugroup akataura kuti akaenda haana kuenda. She is there mufiji, ari kuchaitawo zvechihure zvake mufiji, achirara nevanhu mufiji. She is there, she is stuck. Tatongomusiyiwo ari kwesu tadzoka kufiji hakuna chinhu. Ndo information yandakanzwa naro. So pakatanga zvefiji apa pazvaMrs Melly diary, I didn't know kuti ndiye. Then pandazoteerera live yechi2 ndo pandatanga kubatanidza kuti 1 2 3 ndokazobuda zita rekuti Ro. Tikati ko Ro, I even have her numbers, manumbers aishandisa ari kuSouth Africa and everything, because takatokommunicate inaita kuti ndoti huya I'll be waiting for you, huya kuno kuri kuti Hey. Oh, the voice note's not playing anymore. Ro, you're an imbecile. Mwarakuitire zvakanaka. You're actually a sick person. Live yechi2 ndo pandatanga kubatanidza kuti 1 2 3 ndokazobuda zita rekuti Ro. Tikati ko Ro, I even have her numbers, manumbers aishandisa ari kuSouth Africa and everything, because takatokommunicate inaita kuti ndoti huya I'll be waiting for you, huya kuno kuri kutofaya chichi. She was even encouraging me to go there, but I didn't go. I shouldn't encourage. So then ndakona nyaya dzake idzi dzaakutaura idzi whatever zvaakutaura izvi, of which nyaya dzake it doesn't add up, because even those ladies who were stuck kufiji koko, she knows kuti they are there, and dai anga achida help aibatanawo nevakadzi voumba vomubatsirwa, because vakadziwo vakambonyora pamasocial media vakabatsirwa, vakanzi ndai kupi Red Cross what vakabatsirwa. But if she needs medication like if zvaari kutaura or default for all that time, achizoti kune mamwe maZimbabweans ariko anokwanisa kumubatsira. Why? I think Ro anga angoda mari yekucontinue nejeni yake, and zvake aitaura kuti ane brother kuAustralia, so why is the brother not helping? Aitaura because aitaura kuti saida ari kuenda kuNew Zealand or Australia because ane brother kuAustralia. Ro, you're an imbecile. You're very daft. You're actually a stupid person. You're so stupid. You're very silly. And andifarije kutuka vanhu, but nasi ndoda kutuka. The reason why ndoda kutuka because munhu akakupa vanhu, in fact vanhu vakakupa mari panapa havasi vanhu vanoenda kunodira vamwe vanhu mari. They work hard for their money. Madhairis akachema panapa ukuvadzorera misodzi yavo yavaichema. Ndoziva kuti uripo palive. You're a very sick person. Unozoti, oh, I'm so angry. Do you understand the amount of time and emotion that went into making sure you were okay today? Hatisi kukurambidza zvaunoita nechinhu chako, hatisi maclass monitor echinhu chako. You do what you want, but you don't come on a social media platform, a platform as big as this platform that has a whole group of educated people. Andifungi kuti andizivi kuti waifunga kuti you're gonna get away with this, or tatichakupa mari sponsorship for what? You're a very cruel person. You're a very nasty, cruel person. And whatever's going to happen to you, you've put this thing in motion for yourself. Zvichakudzokera sha. Apana, haumbofa, wakaita chinhu sensible muupenyu, nekushandisa vamwe vanhu. Azvife zvakakufambira. That is something you will never win when you play dirty. You don't win when you're ugly. You don't. You will never win by playing dirty. You will never. You can never win. Better titambisa zvashuwa zvanzi tiraramise misodzi pamuchoro. Hatingaswere tichichemera vanhu. You know what is disgusting is the fact yekuti munovharira vamwe vanhu vari kunidha kunyatsobatsirwa, handiti muchiuya muchitaura nyaya dzenyu fake or whatever it was. The fact that you blocked us tells me kuti nyaya yako yange yefake. Ro binzi kabisa. I'm sorry. Andiwanzotaura zvinyadzi, but Ro urimbwa yemunhu. Aiwa, no, asi right swag, asitombori right. Vanhu vakabvisa mari dzavo. Handiti. Aiwa. Can I just ukaita masoswe mbrugwa Ro, ina ndituke vanhu, but ukaita masoswe mbrugwa. That is not okay. My 2 cents. Inini zvangu kutaura chokwadi pamberi paMwari ka.
I think, according to my understanding or how I see over this matter, maybe imimi sevanhu vakapiwa nyaya, you then take the decision that she didn't expect kuti inge iri iyo decision yaanga achida. Ndofunga mwana waanga achida kukontinya nerwendo rwake kuti asvike mberi. Imimi ndobva mamhanyira kuti chii, ngaadzoke back kuZimbabwe, of which pamwose munhu anenge achitotiwo ndatoenda ka. Saka maybe aida kuti imimi vanhu mubatsire akwanise kuenda mberi kuti anosvika kurwendo rwake rwaakanga achida kusvika. But Maybe Swaga, that's my thing. munhu Yes. unotaura izvozvo panapa hapana munhu watakambovharira panze watakati hatibatsire because wataura situation yako. We're a very diverse group. If there's one thing that my diaries are good at is trying to help people to get them to where they need to get to. Chake Yeah. kwankuru kungotaura chokwadi kuti guys, ini handisona kudzokera kuZimbabwe, ndoda kuenda kuAustralia, ndoda kuenda kuNew Zealand, wherever she wanted to go. She should have been honest, because now what you have done is you've used deception handiti kuti tikubatsire. Tataya kukubatsira uka tikarasira mari dai kuri kunzi apiwa mari yacho bheta aishandisa zviri nani. Mari yatambisika Swaga neticket. We're not getting a refund for 1,300 pounds. That's nearly like 1,700 US dollars. That's a lot of money, guys. Haisi mari yekungoti ndosaka It's a mungoti lot of kushaya money. hope. Hakune Indandoswera ari ndine stress kufiji yekufunga ari kuti kuda saka munhu kudzoka kumusha, arovera kufiji atore penhingira ashandise. Ari kufiji anoda kudzokera kumusha. Inini hangu ndatozonyatsonzwisisa nyaya iyi ka later on ichitaurwawo kumwe kunhu zvichinzi hamheno kwayakambotaurwawo nyaya iyi. Saka zviri kunzi iye akanga ataura kuti inini handisi kuda kudzoka back to Zimbabwe. Hanzi aiti iye ari kuda kuti abatsirwe kuti aendechi akontinye nerwendo rwake. Saka I think kuuya kwaakaita akafunga kuti iye achapiwa cash then okontinya nichi nerwendo rwake kuenda. Haana kuziva kuti vanhu vachabva vati aiwa totokutengera tiketi kuno uku, according to my understanding. Saka no, whatever she inini zvangu, wanted, she could have just been honest about it. For me, it's the yeah, deception, and it because what we pride ourselves in as my diary is panapa pari transparent. Unovabvunza madiaries vanokudza hatisweri tichivigirana. Munhu akauya nenyaya yake tinouya naye sezvairi, tinotanga totarise chedu, tokupa platform wotaura nyaya yako handiti. But kana uri kuita basa rekuti uri munhu mukuru, haasi mwana mudiki uyu, haasi mwana mudiki ari kuita zvinhu zvakapisa kudai so munhu mukuru handiti, mukadzi mukuru who made a conscious decision kuti ada kuyazotamba nepfungwa dzevamwe vanhu. And that for me is where my contention is, and I'm so angry because hatina kurara vamwe handiti tichichesa kumeka sure kuti ticket rake ratengwa, she's gonna go home. Tatiri busy papa kunonzi kuti sei kustrategiza kuti tobatanidza sei mari dzekuti zvoni azowana mari yechikafu asvika kuZimbabwe handiti, because some of the money yange yatumirwa ichinzi ndeyechikafu yekuzoti upkeep had to go towards the ticket. Do you know how much time I spent looking for that ticket? That is not okay. Handisi kuda kutendwa, but usashandise vana vemwanhu handiti. We could have been doing better things with our time. yes, I sure can. And But at the unotukisa same vamwe time, vanhu handiti ka nezvimazepa akatukwa achinzi ndiye aiwa akakodzera kuti vanhu mazepe vaende hatisi handiti ka. kutozomborega kumutuka, because mazepe tinoregere kumutuka. Ndanzwa vanhu vachiti hanzi apologize kuna mazepe. Takatomita zvin'ani because wakabaka munhu uyu. Iko zvinoizvi uyu musikana yeRhoda iye wamuri kuti hanzi apologize. Akasvika here kukwanga ari kuenda kwaakatsvagira visa raakaitirwa namazepe racho. So what is the reason of apologizing? What are you talking about? But apologize zvisina basa. And tirimember kuti tine vanhu vakawanda vakabira mukomana uyu achitsotsa vanhu mari dzaari kubhadhara. So toma apologize, he must just pay people's money. There is no need of Guy ari kutori asking for busy apology. kuwhatsapp kwangu kari kutotaura zvake kuti hanzi she needs money for medicines. We're no longer helping her. Let me just be very clear. Personally, I want nothing to do with Rhoda. Personally, I want absolutely nothing to do with Rhoda. Vekunzava.
So pane muIndian angatumira video. Aiwavo vabhuroke ava vanopenga rubbish. Rubbish. Kutobhuroka chaiko chaiko, when they are serious, they come when they are serious, not kuda kutamba nepfungwa dzevanhu. It's like even kana pandamboendi chichimbofunga pakutoita kunge maybe pamwe ari ngoda mari chete. MaIndia ari kutongofunga kutsva vanhu nokuti vakaona kuti kune Unoza masita. pandateerera voice note ndanzwa patenge chinzi zvoni ari kuto whether she's allegedly ari kuita zvechihure ikoko, whether she's doing it or not, it's not okay kuda kushandisa vana vevamwe vanhu. Aiwa, but nyangwe dai achiita zvake zvechihure, it's none of our business. Chihure ibasa ka. Anogona kunge ari kutotsvaka kurarama achiita zvechihure, tingabva tanyanyodaro. Anenge aitotsvaka kurarama semunhu ari pasituation asina kusvika panzvimbo yaida kusvika. Tingabva tada kunyanyodhigawo nyaya dzakadaro hadzizoiti, my sister. Hazvizoiti. Chokwadi. The Indian guy angashoti we took her to the hospital yesterday. Tamaendesa kuhospital, she's now back at the house, she's resting. Ndikati ko ticket ratakamutengera kuti atravele. Zvikanzi you sent her ticket. Ndikati yes. Zvikanzi okay, I don't know, she didn't say anything. Saka obviously Rhoda rufunga kuti unogona kutamba nepfungwa dzedu. Rhoda unombonyatsondiziva mushe here iwewe. Ndokukwirira ndege ndikakuinga kuFiji. Unombozviziva here izvozvo? Ndinonoisenzera shift mari yekuuya kuFiji. Munhu akari kungoshandisa kuonda kwake kuti anzi ari kurwara. Zvokurwara ina haandifungi. Munhu akangomuka kumeso kuine mabori ndobva arega kutorwa mapikicha. Unoziva kuti ukamuka ukatorwa pikicha usina kugeza kumeso unongoita kunge munhu ari kurwara. Ndobva ashandisa kuonda kwake kuti vanhu vabhilivhe kuti ari kurwara. Kurwara chaiko musikana. Munhu akangoti achimuka pepe achangopepuka avata usiku hwese nehope. Ndokumbira kutaura ndoda kurara ndomuka na4 manje ndichienda kubasa. Alright. Cheri zviri sei? Ndeipenywa koma muri sei? Right. Mugrupu rekufiji iri rakabva panhingirikini inonzi All Chando Information. Ini nangu ndiri muEurope ndakatoripindawo. Ndaripinda nyaya yakauya ichitaurwa nemunhu anonzi Chosen. Nyaya yauya ichitaurwa nemunhu anonzi Chosen ndiye munhu akabva avhura gurupu panzi zvanika paitwe WhatsApp group. WhatsApp group mbva ravhurwa. But this Rhoda anga ari very active. Achitaura kuti nditori kunonzi kuFiji, amafotos akakanda imomo. Ndofunga group rakatosvika kutapa vanhu kuma1000. Apa akaisa mari yaiti hanzi ndakashandisa kufamba kuenda ikoko, zvokuti pakaitwa live naSIS MELLY paipai ndakamboda kujoina ndikazovafonera mangwana SIS MELLY ndikavati ndine vasikana vari kuinbox kwangu kumessenger. I think ndomwe the other lady ane audio iri kuningirikina. Ndakatomuignore musikana iyeyoyo, infact mukadzi mukuru. Ndofunga akandibata about 2 months ago zvekuti mune muri mugrupu muchizivana chimanhamba. Achitonditi ndokumbirawo kuti zvoni kana kuine kwekuenda chichi. Saka SIS MELLY pavakaita live ndopandakati ndinotongwa naMwari. Tarisai umwe munhu ari kuita sei ari kutambura ariko kuFiji. Ndopandakaenda kumessenger kwangu mbva ndamutsvaga. Ndikamubvunza do you still need help? Ndopaakauya akataura zvakawanda zvokuti pandakazotaura kuti Rhoda atoriko, musikana yakatovhunduka kuti Rhoda kwanti Rhoda akati ave kunonzi kuchiyuku. Ndikatenda palive yaSIS MELLY. Ndofunga akauya akazodzoka kanditi ndaenda kulive ndaiona ndanzwa tsitsi. Saka kana maakundiudza kuti Rhoda uyu akazoti tiketi rakanzi raningirwa mari ratengwa, handiti akaisa location here Rhoda yekwaari kuna SIS MELLY, I think. Akaisa live location yake kuna SIS MELLY. Kuti timise zvinhu zvakadai so izvi, inini I think Rhoda uyu kuFiji ikoko kune mapurisa. Yep. Rhoda ngaasungiswe, we have vanhu vari paground. I think SIS MELLY vanhu vari paground vari ikoka
ngavangoningiri napolisi iwo unenhingirikini vese namazepe wacho nyakugadzira nhingiro iyayi vese vanoda swaga. I don't think kuti mazepe because pakabuda zita remunhu anonzi Chuma wokubulawayo, ndikatopiwa nhamba inini, nhamba dzake ndinadzo dzemunhu akaitira vanhu ivava kuti vaende kufiji. Mazepe hake anogona kunge anga aripo pagemu iroro, but rekufiji, even mugrupu rekufiji ini handambomuona. I was active mugrupu iroro. Mazepe handina kumuona, kana akaita hake handisi kumurambira. ziva ndakatomitira here zvikafamba wato Oh. akadera wani But iye Roda wacho ane vanhu vake vanga kurikuruta kuenda kunhingirikini, atori tsotsi Roda uyu. wese ndowati kuda kustopa my sister apfusekwako Roda mazina anenge mapadza evarume vanhu mari panapa zvikukakuka Roda akaisa location yake hambonetsi kuwana. Roda nhamba yake iripo. Roda ari kuzikanwa, anowanika paari because izvezvi vamwe vakadzi ava vandakazoudza ava vakatoshamisika kuti zvona ari muno, saka ndofunga anenge achihwanda vanhu. No, it's okay, Roda. Kukuwana tokuwana. If I have to pay money kutuwane kukuwana tichatokuwana chete, because that's not okay. When we're going to set you as an example, you cannot be doing this. You can't. Apa muindia wako akuti unga akapusa kunge zungairwa unga asiri kuziva zvamaita, but unoziva kuti every dog has its day. Boyfriend yake Ndozvakanakira social media kukuwana tokuwana. Kana kune mazimba ari kufiji, inini personally ndokubhadhara kuti mutsvage vanhu kana makanditeerera inini I don't see it's okay kuti tingoda kungopanica Roda chete. Vanhu vari kuita zvinhu zvakaipa pano pasocial media vakawanda vachiita utsinye vachishandisa mazimbabweans. This thing has to stop. Hatifanira kutarisa vanhu ava tichizeza kuti uyu aiwa zviite uyu zvinoita. Roda wacho, mazepe wacho, Ketina wacho, anonzani uyu KC wacho, because marimwe zuva handimusuyoyo waitwa nyaya iyi ndakakuudzai ndichiti KC naKetina vanotamba vese chigemu ichi, asi vanhu vakandiitira nhano makavaona vari vese vachitamba chopisa kuuk muri kuzviona. Vanhu ngatingomirai panzvimbo senyika. Ngatisambodei kana kuteerera kuti ndisi waga kana kuti ndiani, kana ndiri inini ndibvuraudzei musoro, gurai musoro. Ngatimirei panzvimbo Zimbabweans kana tiri kuda kuti zvipere. Ngatisade kutora advantage nokuti Roda uyu is just a citizen. Amasocialite chaya varipo vari kubira vanhu vachiita zvakaipa panapa, chivatarisa panapa vanozikamwa. I don't feel it's fair. I don't know vanhu munongondibatsirawo. vanhu vari kuti ndiri kuprotecta full name yaRoda, handisi kuprotecta full name yake. You also have to understand the country that we live in. It has laws, and I have to tread with caution. We have to tread lightly. If kana ndikamuexpose zvinezvi panapa akazonoripota totadza kupedziswa nyaya nemapurisa hapana chatagona, because at the end of the day, if she's going to pay, she has to pay. Inini I don't believe in mob justice. Tinogona kumutuka panapa, that's fine. But inini I want kuti zvinyatsobhadhara. Rodaka, kana if you're watching, I promise you, Roda, this will not end well for you. Kana wakatongwara, either unblock, kana tochauya chaapologize kumadiaries, wovapa mari yavo yawakatora. Ndiwe wandakatageta vamwe vese handana basa navo, zvamazepa handana basa nazvo. Iwewe watatengera ticket mari yakawanda Roda. Hauna kungwara kufura vamwe vanhu vese Roda. It's not okay. You don't treat people like that. I don't want to disrespect you. May God bless you. Thank you so much. Thank you so much. What kind of person are you, Naiwe Roda? Atiskuviga zita, guys, I promise you. I promise you, hapana kumboviga sarake because passport ndinayo inbox. But we have to be smart. If we're going to get the results that we want, we have to be smart. And we're gonna have to be smart. We'll deal with her. Azvitombonetse kana pane munhu ari kuFiji panapa, ndi-inboxewo please. Ndikukumbira kuti ndi-inboxe, ndinotokubhadhara for your services. I promise you.
I'm not involving anybody else's name. This is about Rhoda. This is specifically, this live is designed for Rhoda and Rhoda alone. Zvekuti wakasvika kuFiji say hazvinei nene. What I have a problem with is you thinking that you can come platform yemadharis. Ndadzura maeyelash inini Rhoda, wona. Uri kuona glitter iri maelashes mangu. Ndo stress yawandipa nhasi, ndatedza kana kunosoka kana kunogeza face kunge munhu musvinu svinu. Rhoda, iwewe Rhoda, iwewe ndo unonditaridza kugeza face. Unonyeba Rhoda. Handisi kutombomenshina zita anybody else because this live has got nothing to do with anyone else. This live is specifically for Rhoda. Ezvinezvi kamuindia kake kari kokuwhatsapp kwangu kari kupwetera zvisina nebasa kunge kane dzungu kunge kazungairwa kunge kasiri kuziva zvazvichiitika, but nezuro vaitira mapicha, she think she needs to go back to her country. Ezvinezvi akuita kunge ane amnesia. Rhoda, definitely we're going to involve the police. If you think this is a joke, ndopa uchiona kuti kune maZimbabweans asingatambwe nawo. Because people are now getting in the habit of thinking they could vanokwanisa kushandisa nomwani. She's sick, she needs to go back to her country. And next takukubvunzai, munhu makamuendesa kuhospital, yeah, we took her yesterday. She's not fit to fly. Why didn't she just say that yesterday before we bought the ticket? Why wait until people have spent their money? Kuti uzotanga kuda kuti hanzi I'm not fit to fly. Unonyeba Rhoda. Inini vangu vadzuma vaitiro dzungu rakapusa kudaro. Abia, handisi kutomboisa mazita. This will, if anything, we will deal with it appropriately. I don't have time to do that. Odi ndokumbira kuti upinde muinbox medu utisiro zita remunhu 1 ari kuFiji, specifically kunadi tine location specifically ikoko tiri kuda kudhila ikoko. Ndikuda mapurisa kana pana anotoziva police station yekunadi ndokwatiri kuda. Nzitiratidzo picture rakabatwa nemapakistan. Aiwa, ndaiona comment mbuya vajuju. Please ask your friend if your friend can help us, please. Now come to think of it, obviously ndisiri palive fully ndakangoya passing through ndatumwa kutenga ticket handiti handisati ndambonzwa nyika isina. Saka mukundudza kuti kuFiji hakuna vanhu vanorwara imi. kuFiji hakuna vanhu vanorwara. Iwe Rhoda, iwewe uchanyatsorwara hako Rhoda, don't worry. Unonorwarira mujeri rekuFiji ndokwauchanorwarira wobva wazonyatsoona kuti epo harizi mangu, because that is not okay. What did you think was going to happen? Definitely the police are going to be involved. Definitely. Kana wongowajaira system rekuti vanhu vanongofonerwawo zvazvinoitika kumagroup zvazvonzi ndipewo pichere munhu akarohwa ziso. That is, this diaries is not the place for that. Ukufunga kuti kumagroup kunonyorwa kunzi vasikana ndipewo picture remunhu ane bhononino, ndipewo picture remunhu anhingirikina, ndipewo picture remunhu ari kutemwa nemusoro, ndipewo picture. Manje kuda mari kwake ndokuchamusungisa. Unoziva wakamboona program inonzi banked up abroad Rhoda? Ndiwo unongori banked up abroad. Uchaudza mamwe maZimbabweans kuti hazviite, uchaenda kwaTilda ukanoudza Tilda kuti hazviitwe, vanhu havavharwe. That is so disgusting. Uchatitsvaga zvako, I promise you. And not kuti tichakurovesa or anything. Uchadzoka wega. Uri kudzoka wega, wasungwa. And wasungwa uchatanga futi kupema. And totokunyora kuti maZimbabweans woye vaimaziva kuti this is a blacklisted person. You're very stupid. Yes, Cherry. Ndeipi mwana wapo uripo? Ndiripo. Ini ndakatoona hangu red flag achitaura kuti hanzi havachombozive kuti AIDS chii. Then if you go and Google, unotoona kuti vanotoacknowledge kuti HIV and AIDS, vanhu variko, they don't discriminate, mishonga inowanika. Asi I just think munhu angafunga kuti vanhu vachamupa hard cash. Haana kufunga kuti pachaita zvekuti anopiwa ticket kana kuti chii. That's what I think.
akafunga kuti mese muchangomupa mari moti munhu ari ikoko ngaakutengere tiketi. Unoziva kuti chinhu chikundibhoa the most is palive ipapo inini ndandisina time yakawanda yekutaura nditi ndakatomubvunza ndikati Rhoda, do you feel fit enough kuti you can fly? Because I was worried about the fact that my flights and I own a lot of them, and people were even giving me address. Vanhu vakatondinga kuinbox, vanhu vakatondinga kuwhatsapp vanondiziva vakati Chelsea, my transit flights akanzi self transfer. It means kuti she needs to get in and out of the airport ega. Ndikatomubvunza ndikati, do you think you're fit enough to fly? At what point was she going to say, I don't feel like I need to go to Zimbabwe? Or paangabva pafoni dai akaignore SIS MELLY completely, we wouldn't have bothered to pay for that ticket. That's true. Ndandiripo palive ukatomubvunza ukati chitomira kana takuita zvetransfer kuti ave assisted newheelchair takutonidha kutaura nevanhu kwandinotenga matikets. I was there uchitotaura saka zvinopedza simba, and you were very worried. I was there. Unoziva It's very unfortunate. mwana wapo nhasi kandakamboita stress muupenyu hwangu today. I was so stressed. Ndandikastresseka aisi hama yangu, but unoziva wakufunga kuti saka kukana mwana wevanhu afira kufiji koko kana unoziva when you're genuinely worrying about someone. It is sad, but potsanga chitotamba hake Candy Crush rubbish. Saka kurwara ari kunyatsorwara here kana zvinozikanwa nani chandoziva ndechekuti anorwara nepfungwa because hapana munhu ari normal anoita zvakapisa kudaro. Chandoziva kuti murwere wepfungwa because normal people don't do stuff like that. Down the drain when there are actually people who need help. Uyu murwere wenyu nekafesi kake hamina kuti anga achifunga kuti ari kuconvinsani nekapicture kaka nekafesi kake nevanhu vari kusekerera mupicture make. Iwe Rhoda ukaona nguva ukwane nzeve dzakatiza musoro wazvinzwa. Thank you my love. Hi Audrey. Hi, How are Cherry. you? How are you? I'm okay. Yeah, I'm sorry about all this because in Papa Live on Friday and I heard everything. I just wanted to say, Kuti, where I live, there's a military camp and there's a lot of Fiji, people there from the army. So I'm actually friends never Katvavo, and I work with them as well. So I was saying to maybe I could get one or two to speak to you, and then Mogotaura because on Saturday and I actually said, I have we have a Zimbabwean who's stuck in your country. I can do where? I think Magati Nandi or something like that. She's not feeling well, she's been stranded there. I got I know the place. Saka Palas was life you can't find her, you can't do this. And then Nasman it was all a scam or whatever. Saka what I can do is I can get her to call you. Kanda Taura Nendo Muzoti. Yeah, if you can, would really appreciate that. Audrey. She definitely needs to be held accountable. Ari kufunga kuti kubloka vanhu ndokupedza nyaya, but Rhoda ndopa uchaona kuti ka diaries akusiriko kunoitwa mafunhauna awaita. Yeah, plus my soldier saka maybe they could even it wouldn't be faster for Thank you. you so much. We appreciate that. Yeah, I'll speak to her tonight and then I'll inbox you. Yeah, you can inbox me on my personal Facebook or Panapa. That's absolutely fine. Thank you so much, Audrey. Okay, I'll do it tonight. I'll do it right away. I'll speak to so her and much. I'll inbox you. Alright, okay. Munoza ndikuti ndikatarisa picha ino ndapinda ndobva ndakwira bp chako munoza paunongoda kunyepera munhu ari kudiaspora pepo kuti uri kurwara wobva kuti ndikutemwa nemusoro wobva wabata musoro wako ukadaisa kudauradza muntu kutemwa nemusoro ndozvikuita Rhoda papicha iyi ndionerewo Rhoda uri satani unozviziva. Hi sis. ndikunzwa bp mutsiye dzangu maeyebrows kunzwa bp kunzwa kuzarirwa.
Hello? Hello? Ngosingatombofana kunzi Rhoda uri mbavha yemunhu ukamubivha. God. Unoziva dai vanhu vaionda nhasi ndaonda nestress. Tambiva No, here honestly, cheri. who does this? Saka ifunga kuti tachasikokolekta mari panapa emadiaries atinoenda mabasa ongokolekta iwe. Isusu tichifa nemujolo tapedza kurohwa tine stress nemujolo toenda kumashifts tonoita mabritish bum cleanup. Iwe ngouya uchikolekta mari unakwana Rhoda iwe. Segman. Yeah, akabuy zake big time. But inini from live SIS MELLY, I picked up kakaudzodzi so but because also everyone was so emotional ndakabva ndazotanga kufunga kuti maybe ndikufungira munhu zvisizvo like pakati HIV haitombozivikanwi kunoku and all that and ndakadefaulta maperiods it's been months and months. So I'm like munhu akadefaulta it's almost 8 months now achiri kukwanisa kutorarama like ega achishanda and all that but at the same time unenge wakunzwira munhu tsitsi futi but chandakapika ndechekuti she never wanted to return home. Panyaya yekudzoka kumba aipa ma-excuses. Remember she would say, oh, nenda kutoda imba yekuti ndinoloja. Like achibvunzwa kuti une kwekusvikira here hama dzako and stuff. Ipapo haanonyatsopafarira. But nyaya yairamba achidzokorora ndeyekuti I can also collect mari kune Western Union kunoko. Like she really wanted cash and she really thought kuti vanhu vese vachamutirega tikutumire mari then unonozvitengera ticket wega ikoko. So kwaari it was a great disappointment kuti ticket rakabva ratotengwa riri ticket. She needed money kuti aproceed nejeni yake or else kwaakagara ikoko zvese zvemadhumbe nefishi nechi it was all lies because chaaida iye imari. And it looks like it's not first time yake achita zvinhu izvi. She's been doing these things probably for months or for years ndo upenyu hwake hwechigevha ihwo No, but it's sakaita very video call sad. naSis Melly. Imari yakawanda yakashanda you know. No, you know what, guys? My dad is getting a secret. I think this is one of the platforms where you can sort of, if as long as you're not being overly disrespectful, you are more than welcome to freely express yourself. Because at the end of the day, muka realize kuti anditi Sis Melly, ma admin, vanhu venyama, vanhu veseva, anditika, we can't know everything. We can't be ears and Yeah. eyes everywhere. We cannot get everything right. Titoro nema strengths edu mukatarisa pamadmin munhu wese ane role yaanoplaya anditi. Inini handigone zvangu akoma vari vandikutaura navo zvinezvi kuti handigone zvekuswera ndiri palive izvi zvinoita Sis Melly. I'm too emotional. Ndinopedzera ndapinda mufilling station ndatokuzadzira ibp yese musystem yangu because ndiri munhu ari emotional handiti. Saka I tend to thrive more kubackground ndichimhanya ndichibatsira ndiri kumashure handiti. Saka kubatsirana, the whole idea of this platform is that so we can help each other. If you are unsatisfied uchitya kutaura palive mucomment section, enda kuinbox kwaSis Melly, uya kuinbox kwaadmin waunotaura naye waunowirira naye wototi but mambo sometimes munotozotione. Saka do you know how many stories dzinouya panapa handiti dzinouya panapa dzotaurwa panapa vanhu vozoya kumainbox kwedu privately kumashure totozogara pasi tototi but ndingauya akataura zvakati toti but zvikutomeka sense zvekutaurwa nemunhu ndezvekubatsirana guys. Inini ndakatotika maybe it's very true since Sis Melly vangu vakaita video kona unoziva kuti mukadzi uyu she's a good actress I can say because probably paaita video call she would prepare herself obva atozvisa pakona obva atoita unge I remember achiti ndakuda kumboisa musoro wangu pasi because chest yangu yakuzarirwa and I felt sorry for her ndabva ndaona murwere muhombe but yo kana shame God will punish her. Pamasituations Zvechokwadi mari yakawandisa sure 1,700 is not a joke yakashandirwa mari iyoyo for her to just do it like this is so wrong.
kutukwa kumbijana kunoti kutukwa Father Darius unotonzi budai ndiri palive Sisi Melly vachitira kubatsira vanhu panapa iwe wongouya Yeah. wofunga kuti you can just do that Imagine. guys it's not okay inini munyama wandaita I'll be very honest with you guys ndandiri in and out munhu akatondibatsira Sisi Mag thank you vakatozondifonera vakatira kundiupdata kuti chii chachiitika palive ndozvandiri kutaura kuti sometimes handiti mafone calls enyaya anobatsira because inini ndandatoramba Friday kana makandotisa Friday ndakaramba kutenga tiketi ndichiti handisi kuda kutenga tiketi zvekumhanya because ndikada kutenga ndichi palive handisi kufunga at the moment handiti Yeah. ndiri kutoida kuendawo kwandiri kuenda ndozonyatsogara pasi Saturday ndakatomuka makuseni I think at 7 I was up ndichitotsvaga matickets aya ndichifona back and forth naSisi Melly back and forth ndichiti ndaona rakati tombodiscussa ndaona rakati tombodiscussa ndozodzokera so for you to use other people's time like that iwe panguza iwewe Rhoda Zvakaoma chokwadi. Mwari ndavamupanichirwa ari kwese ikoko. And I don't even think kuti anorwara mwana ende mukadzi sedzungu uyu. Kurwara kwacho I don't think kuti murwere urwere wepfungwa ende utomboripo. sidzungu ranga anaro idzungu rekuti mari yairamba kubuda anga afunga kuti achawana big bag ndodzungu raiita panapa hapana kana dzungu rekurwara raiita because hakuna munhu ane dzungu anorwara anoita zvinhu zvakadaro you know naturally you want to feel sorry hakuna munhu ada kuona munhu wekunyika kwawachisafa handiti tozonzei mazimbabwenzi hamuna kubatana but it's people like this that make us then go munhu akauya nenyaya yake yepiti tobva tati matanga kuda kupema Zvakaoma. Alright, rega thank you my ndidzike darling zvangu cheri take babes. care Same to you. Hi, Chelsea. hi my love you okay I'm all right. Brenda ndokumbirawo hangu Brenda ndokumbirawo zvangu Brenda ndokumbirawo hangu right now is not the time and tikukumbirawo tikutaura nezva anonzani guys confusion yandanayo anonzani kubhanguza tikutaura nezvaRhoda please musadaro Hi, Chelsea. I just want to hi my share a love few, my red flags for Aroda on Friday. The first one was when Sisi Melly repeatedly asked her to send her passport. If you noticed, she resisted a lot. She hesitated. Akanzitumira passport kwakutumira location. Iwe ndakuva ndatitumira passport mani ticket ritengwe. That's number one. Number two, paakabvunzwa unhu nekwekuenda here unozoti wanyatsorohwa nenhamo soka wanyatsorohwa nenhamo zvezvokuti uri munyika yekuti uri wega zvinhu zvakaoma unoti ndinoenda hangu kumusha ukokoko kugokwe ndigonodya sadza nesauti zviri nani ndiri pane vanhu vandinoziva pane kuti kumba kwacho you know and I personally feel like she rode onto the suggestion of the ticket being bought. But that's not what she wanted. She wanted money. And then pakazotanga kutaurwa nyaya dzekuti mari uchanoiwana waakuZimbabwe tinoisa mari wonoiwana waakuZimbabwe. That also didn't sit quite well with her. I'm starting to see all those red flags today. She wanted money. Ndochokwadi mari ndo yanga achida because munhu haungarambi kupinda mundege waona nhamo yakadaro nokuti hanzi wadzikwa nevanhu vepafacebook iwe uri munhu wepafacebook panokangwa munhu kando zvatozoziva isu and unonoga out kana vanhu vari kukutuka usiruda kuzviona ukaloga out hapana chaunoona kana kubloka munhu unobloka you can use the block ini ndinoshandisa block button nyangwe panapa pana mamwe madhairais kuti ndikauya panapa vaimbondituka ti ndiri admin whatever pachitoma live ndinokubloka unozonokumbira Sisi Melly kana mamwe admin kwabloka ndakubloka because I don't want to see you negative mathreats erudzi asi pane vanhu vaiti ukauya kunotokuuraya mathreats wai aiwa kunyange uyo mathreats acho aigoita mathreats aiawana kupi vanhu hapana anga nenhamba yake aitinga pasina vanhu vanotaura naye wani aigoita vanotaura naye ava ndofunga ndislay queen wannabe chaivo keeping up with the appearances and if I go back ini ndamboudza vanhu kuti zviri kufaya zviri kuita
zviri kundiitira stereki ndozonosvika nchiti I've met people like her. Embarrassment yekudzokera neplastic hembe dzake dzange angasina, she doesn't even have a suitcase or luggage bag, anga ine plastic bag kuti adzokera akafunga kuti 8 months vanonzi kuti mamuri kufiji makadyeiwa wakauya nei nhava izere mhepo. That was the embarrassment. 1 2. And I'm thinking kuti nhasika, let's assume, and I'm just assuming kuti vanga inhava kana vaenda naye kuhospital asvika akapiwa mapirits, saka apiwa mapirits kudaro ka she's now embarrassed kuti ndakuenda akambenga anyepera kuti hakuna mapirits, asvika akapiwa mapirits ndoti maybe she's apiwa mapirits, she's now okay, I'm system, saka akunyepera kuti achikwira ndege azvichaita because she's now in the system, she can now stay. Plus vanhu imimi handiti munoziva kuti kuFiji, like inini I have a sister who went to Australia. She went on a visitor's visa for 6 months and visa rake ranga riri regore but multiple entries, saka anobuda oenda kuFiji handitika ozodzoka kuAustralia, right? And she went to Fiji, ndakatomubvunza ndikati ko ndiri kunzwa kuti kuruzevha Westlands, zvikanzi no, it's not as bad, it's not as bad. And azviiti, hapana nyika isingazivi HIV vedu we inyika. Plus expecta kuti kunge kune sadza kuti do staple yavo here. It's not a staple. Saka kana kuonowana hupfu hakuna kana chii. Anzi pakandibhona pekuti akati anzi ndichagona kufema, ndikunzwa dzungu, ndimborara sisimeli, imbomirai. Ndikati imbomirai ndichanzwa kufema. Ndikati munhu akutofa koyo. Vanhu ndosaka vanhu vakatita kutenga tiketi kuti tatonzwa munhu akutopatoita rufu panapa. Kuti aite ndege inomira kafofoka anozosvika aneta munhu shera akupinda bhizi kutowana inotikwira kunomira twice. Chelsea, I have a question for you. If this girl, you said she went in April, and it ukasvika muna April ukatoona kuti kanyika kakadhakwa aka, unomira kusvika muna October? No, rumor has it kuti kumagroup uko anga ari kutoda kurecruita vanhu, ndofunga anga achitobhadharwa cut for whatever she was doing, achirecruita vanhu vachitora mari dzevanhu. I assume that's what was happening. Kune vari kubvunza passport yake inomecha picha yandatumirwa, passport yake iri kumecha. Sisimeli vanzwa nekuchema, ndanzwa nekuvanyaradza kuWhatsApp uku guys. She was so distressed today. And number one, and you know the worst thing is, munhu ari kuenda kubasa handiti. Imagine kuti she called me at 6. This is how distressed Sisimeli was. Vatadza kurara. She was up at 6. Vachitaura neni na 6 makuseni. Ungachemedza Sisimeli iwewe havasati vambochemedzwa naFather Diaries. Tovanzwa vachidzinga Father Diaries. Iwewe Rhoda wobva wazochemedza Sisimeli panapa iwewe. Aiwa, chero Father Diaries vakachemedza Sisimeli zvitori right stereki. Iye haangati ari kuFiji uko havasi vambomuona, asi vamboseva musuva wavo wesadza wovachemedza. Imi ndati atimeli vari nani vachema, hamuna kuona sheri adzura malashizi anombodzurwa anombodzurwa asina kusvika mushonga here. Anenge achadimbuka ziso, mwana aita kudzura malashizi nezvo achadimbuka dhingi inonzi chiri lidzire paziso dai. Regai ndikuudze pamusoro indingoti taurei ndione zvangu kuti rari. Aiwa, nyaya iyi inokahlamadzwa, especially after nyaya yana Ruth yaiya. Tatisingambofukiri kuti pachatozoya mumwe munhu wouya futoda kupull the same, you know, or kuda kubira vanhu mari. It was really disappointing because vanhu takabatika tikachema, mufunge singe pakazi ngepakuchema Sisimeli paipa muza ndakachema ini. Vanhu vangu vakatouya kuzoti nai mama, what's wrong? Takati I'll tell you the story, this story is touching. Maona, saka that was really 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 sad kuti munhu anouya create nyaya yake kuti abire vanhu mari. But inini guys ndikurwara ndione compare yo. Hi guys. Saka pandiri kuda kungoti inini pandakangoona futi patinenge takati kanganisei isusu madhaya takakurumidza kuitwa emotional blackmail. Hatina kuzvipa nguva yekuti tinyatsoongorora. Maona Aiwa, Sisimeli vangu vataura naye kakuseri, ndosaka paka akazoya. Sisimeli vangu vataura naye kuseri akazomuunza. But havana kuzobvunza-bvunzawo, handiti pakange patombotaurwawo mazita namazepe nanani, zvokuti dai vakangonobvunzawo kungoti nai unoziva here musikana uyu chichi. Handiti hazvinombotora kana 3 days kaizvi pabva patobuda nyaya dzese idzi within 3 days, within 2 days, Friday, Saturday nasi Sunday takutoziva nyaya yake yese. Saka ndikuona kunge pakati kurumidzwei hysteric, takakurumidza kumhanya. Ende ndofunga pamwe kana makange makatozopinda mapaypal
pamwe akatorisiva tumwe tumari so you know. And ininiwo futi I'm still convinced kuti decision yekuenda kumbaka, she rode on to the idea, but kuti iye titi kwekutanga when she spoke to Sis Melly kuti Sis Melly zvakaoma ndinoda kuenda kumba, handifungi kuti akadaro, but Sis Melly found it fit kuti enda kumba, it's no solution yega iyoyo, because kana uchiti uri kuFiji uri wega hauzivi munhu, it's a foreign country, it's deserted. Chavakaitira kuti vaite decision iyoyo ndopaakanga asvika pakuti hakuna mushonga, ndosaka takati tienda kumba kwanga kuna maphysician vaiva vakutaura anga ataura wedhe kuti hakuna mushonga. That's what saka takatienda kumba. Dai pamba ine mushonga vaimbomutoenda kumba, vaimutumira mari yekuti inotsvaga gokurenda, but she said handina mushonga, ndane 8 months 6 months sina mapirisi. Handiti vanhu vaitotaura zvekumuti handitotombodza kudya macoconut kunoko. That was the point. No, that was, even in India I would have suggested that. But what I'm saying is she rode onto the idea. But iye nemoyo wake kuti titi akamuburitsa muromo kuti vedu akadaro. Ana antipela akati nda kuenda kumba. Zvanaenda akukumba. Akazodaro eventually Sis Melly vatoti aiwa hapasina munhu ngaende kumboyo. Vakati ngaende kuSouth Africa here, vakamboti South Africa kuri nani? Ndobva vazoti aiwa kumba, ndobva vamubvunza kuti kumba kuna ani? Akati handina wekuziva, zvikanzi asi wakabva kupi? Akati handina wandoziva kumusha kuZimbabwe chaiko. Yeah. Angodongo. Aiwa, all right. My diaries, sorry you ladies. Inini ndakufana kupa Sis Melly platform. Ndato overstay panapa ndanichwana kunge ndabva na8 o'clock, but I promise you we will come back. Sis Melly will probably come back nema updates. I'm too emotional, guys. I cannot cope. Don't worry, Sis Melly will then come back. Inini ndiri munhu filling station like nasi izvezvi ndato honestly bvunzai Sis Max, she had to come to my inbox and try and guide me and stuff. You look tired. I'm exhausted, sis. Mukuona kuti kana kunyatsoti munyatsotiwo nhasi munhu ndaita zvinhu zvisvino, hapana chandaita chisvino kunze kwokuti ndambodya ndikarara ka-hour. And I think I'm so disappointed, but I really want to thank Auntie vakabvisa mari yeticket. Mwari vakuropafadzei, honestly. Musaregedze kuramba muchiitira vamwe. Inden maramba yenyu muri pano noti isu kwedu achiri masikati, kwedu 1 o'clock dzemasikati, saka please rambai muri pano. Aiwa paiwa ndikoko ndongwari Sis Melly vari kuuya vangu vachifanira kunge vauenda, ndakatongovabatiro hangu sport yavo, ndabva ndazongopinda bhipi pandaona mameseji emurume achiuya. But obviously inini ndiri munhu wekumabackground, munonditsvaga kana muchida advice nezvekubhukirwa zvinhu nezvekutanga zvinhu, but we will definitely follow up. Anonzani iwe Rhoda, tiri kutokufunda mapurisa, haiperi zvakanaka, it's not the end. Regai ndiregedze Sis Melly vapindako ndimbozororawo because yo tirarai takupinda haachiri masikati, hakuno masikati singaiti munojoina yaSis Melly. Iwo Rhoda ziguvhu ndoziva kuti uri panapa ziguvhu rako guvhu dende wakumpeta uri kumpeta zvandoda kutaura chezvo zvandibvumudzwa kuzvitaura ndingarohwa nemadiaries, but Rhoda it's not okay. Sis Melly, mama uda kundituka, chiuyai, not kuti tuka, chiuyai mutore platform yenyu hazvisi zvangu munhu osane calling yake haisi calling yangu isikora ndakutukira Rhoda panapa. Bye bye sweetheart. All right, bye bye my love. My diaries, bye bye. Regai ndikuridze mother diaries venyu vadzoke. Regai ndikate mother diaries vapindi. Maita basa nema contributions enyu tatodzidza, so next time hatizvite futi. Handiti next time hatizvite futi. Regai ndiregedze muridzi weplatform adzoke. Muindia afoneka ichapindi sisi my boys aichapindi. Regedzai mother diaries vauya handiti. Inine mombo ndisiya ndiri kuteresi, ndiri munhu wemafilling stations. Mukangondora mucomment section monditumira hagi mundakutombonochema. Handiti kam. Bye diaries, bye.